kukurukurwa kwedare paenda kunobuda kuti zvechokwadi chivimbiso chitsividzo pandakafonerwa kuti Eked haasi kuwanikwa. Ndakatsvaga Eked ndikamuchengeta, ndikati vakanhengo kwanga kwaendwa vauye vazokurukura nhau iyi tiripo mumusha mamaodzwa. Asi sekureva kwanga vaita kuti ndichada kunosvika kwamambo tozobva naEked topinda mumusha mamaodzwa, ndozvakaita kuti ndibve kumba kwangu kwandinogara kuuya pano pamusha ndepangu zvakare ndepamambo. Saka ndanga ndakamirira Kanhengo kuti asvike atange tinzwe dare iri mafambiro ariri kuita. Asi tiri pakati pekukurukura pane imwe n'anga yakataurwa mukati medare iri. Saka kureva kuti n'anga dzacho ndo dzandanga ndakamirira kuti ndiwe ndidzionewo. Saka yekutanga Kanhengo ndamuona. Ko Kinoti netinanga andizive kuti ndiwewere una sekuru Teapot mungu varipo chakamiri vauya pano vauya. Saka pano kwakatanga nhau pane maprofita vane chavakaitawo mukati medare iri. Saka ndati vese vauye ndirinzwe nhau iyi kuti iri kufamba sei. Saka sunungukai, ndanga ndichitarisira kuti dare iri richafamba nokuti pa 14 ndanga ndiri kudiwa kumvurwi kune rimwe dare randiri kumhanyira. Saka pakureva pandanga ndiri kubvunza Eked nekuziva kuti zvakafamba sei dare iri, ndakuti muchidimu ndimi varidzi vedare mauya ndombonzwa kuti dare iri chichakaitika kumhuri yekwamaodzwa, vakafamba sei, vakapinza n'anga mukati sei, vakazopinza vapostori sei. Then ndozopa conclusion nokuti nozuro pandakatumira Eked kuti aende kwaKanhengo, ndakaenda kumapurisa ndikanotora tsamba, ndikanyoresa tsamba kuti mota ngaimhanya, hapana noimisa kuitsiura iescort yamambo iri kuenda kunotora Kanhengo ichiendesa uyo Eked, ndokuti ndiri kudzivirira vanhu kurwisana. Asi paakadzoka ndakanzwanza akazodzoka netsvimbo. Saka ndichada tsananguro patsvimbo kuti tsvimbo yakanga yakudzivirira chii. Inini ndapa protection kuhurumende netsamba yekuti hapana anonomuswinya kana kunomurova. Iwe wakaswinywa here iwe? Saka wanga wakachengetedzwa ka? Saka ndaizoda kuti unonditaurira iwewe kuti tsvimbo iyo tsananguro ndedzei pairi. Wazvinzwa? Chitanga kutaura baba vemunhu munditaurira zvakaitika kumwana wenyu kuti vese vari mukati menhau iyi tipinde mugwara rimwe chete kuti chawakaita mumwe nomumwe chibude tichinzwa. Baba wemwana tangai nhau yenyu mawire yamakaita nepamasvika. Aiwa, pamakatanga kuya nedare renyu kwamambo. right pamsoro ichangamire nivaisari panapo Bomera Eked Kanhengo nomuziva ndiwazi avari pakata Eked ndanzvanzi sekuru Teapot Okay. unovaziva ya mastati wakuti wazi
Kaswa kamona ngabusi. Chipo simngatoni. Ngabusi. Unomusi. Kwa mprofito kambo tanga kwenda unomusi. Ndi baziba. Ngoba no unoziba ndivyo. Apana mumwe. Na wacho bali ku. Haida cho twa mungu kukoga kungu mzengu. Yote. ati abaziva here Eh. wakambokurukura naye uyu kuti chii Ndi dambudziko ndina. akakuti chii Kandi chichukwa dambudziko daliwa. ndopawaita se Baba vati vana kusa kundiyamura. ndatenda famba ine daro Mzuri changa miri nese panapo. Tunga tashakirwa nemukoma wangu takamuviga. Tukanda utangira changu pamukuviga. Tamuviga takagara pasi semhuri. Zvanyanya matambudziko yoti muzira mukati memusha taimbofamba. Chidaro kunga baba vakati tandita zigomba panyarazi pabereketi. Tapanyara taona kwanika zvimwe sati tafamba mugowanda ngatimbofamba inhasi. Shuwa takafamba semhuri tanga kwenda kwanzi baba kwajega vanhu vakagara apa. Tasvikako takagamuchirwa. Tada mutuka tafambira tisati tavaudza. Bvatai nini handinongedzere munhu munongedzera namega ipapapo. Ndibva wabvunza kuti pana sawi here sezvamutaura muri wasawi rakanzi hapo asi tine mumwe chimin'ina wacho. Bvanzi ngauyamira apa paniturike zvanenge ndichaura. Funga madzibaba akatanga kunamata. Vatanga kunamata handine muzukuru aichengeta mufuyu. Ndibva angosumuka kwangari. Ndibva tanga kutengeya kuchema nendimi. Ndakaona eked. Akatengesa ropa rangu nemari $300. Makatomusecha atori nemari yomuhomwe. Pa $300 pane ma 2020 ari 15 pane 21 ine ropa. Ndibva vaenda kwaarabha mutinde ndopa akagomwa sezvavambotaura pakutanga ndakagomwa pachesi kaviri. Havana kutaura zvaeketi chete papa mhepo yakataura nemumwe kwagarika imautwa. Neimwe tete hanzvadzi ababa vanendwa tiri une chekuita unuzi chekuita nekufa kwangu munozivana muri vatatu. Gari wakaenda kwakati kuchipinge wakapiwa zvawakapiwa. Saka tiri papo mhepo yakaramba ichitaura panga patone commission pande nenoise. Siri kuwirirana vatanga kubata mhepo iyi. Kusvika lani namadzibaba pangaite noise panapo. Ndakuita kuti ndikamure mhepo mudzokere kumusha. Ndambotaura kuti nini handikwanisa kunongedzera munhu zvinokonzeresa. Chiendai kumusha nemunamato iyi. Munotungamirwa nemhepo yese zvaikutaura. Ndakasumuka ipapo bvataenda kumba. Taenda kumba takaenda tiri tese. Funga baba vazenge wada kuenda kumba kwavo. Mhepo ndipo yabuda zvakati. Kuti ko wakwenda kupinda mari yangu. Tora mari yanayo. Funga itaingochukose vana kuti hatingabate baba. Mhepo yakazoenda yega kuna murewa. Murewa ndibva vabudisa mari muwaleti. Ndibva yabatwa nemukomana yepotironi bati mari handina kukwana asina kuiverenga. Tona murewa kwashota mari. Kwashota $40. Funga mari yanga iri $260. Murewa ndibva vabudisa $40 yanga yasara. Ndibva apa nemukoma utaura wakatambidza. Ndikubva murewa vaenda vada kuenda kumba. Ndati murewa dzoka ichita se tingopedza tichi pamwe chete. Ndipo wakabata zishamu murewa nenzeko vanhu ndovada kurova vanhu. Apa tazongwasiya ndibva vaenda kumba. Ndipo takazobva apa pataya kuna tanga kutsvaka mambo kuti ndozvatasangana nazvo. Tokumbirawo mhepo iri kuti ndida kuendeswa ropa rangu kucheshumba kwandakaurayiwa naekedi nevamwe kwavanamata navo. Saka ropa rangu sina kuya panapa pana izororo. Zveshuwa takaita nenge 2 weeks mhepo yakangopotera takambopotera mbomira. Tikataziva kuna changamire kuti tibatsirewo ndozvatasangana nazvo. Ndobva watipa gwaro rokufamba naro. Tikaenda nekuporisi. Tikaenda nekwaHarare kucheshumba kwachina ikoko. Funga tasvika takaona pane vanamata ipapa pasi vakuru vachinanga vasipo. Ndipo tasvika panzvino vanonamata panapa patase apapindwe nebhutsu. Patangosvika tapinda mhepo ida kutora ropa rangu. Tisvika ipapo mhepo yakati ropa rangu ratiza nevakuru vepanapa. Vaenda kupi? Patakwanisa kutora dhaga paakafira akati ndakafira panapa ndakaurayiwa so ndakachekwa kumagaro. Ndakatorwa ropa ndakapukutwa ropa nemari $20.
zvishopa mariyo pamba netikwenda tenge ropa tiri papo takazoengejwa nevesocial media kunga vantu kuti ndochitiko chatasangana nacho ndibvauyo ikokoko saka tada kuzviswa nevanhu pasowe but tikutoti pana patinge tada kuzviswa nzaiwa hamuzvisweka ndikutungamire mubude tipataenda mhepo yaturadhakarina taakudzoka kubuda vakabva vafonera vakuru vavo vanaurwa madzibaba innocent pamasowe apo ndiko patasanganawo munzira patasanga kuti social media vanga vatobuda bva vaona munzira patadzoka tena tasangana parodi vatanga mimi maantu yapasangana nedu zvatingazive sei kuti awa tutungamirwa ichi nemhepo nenyaya yekuti pane munhu wedu akafira pana pati ndakaurayiwa panapa nabzobekedi patavapinda munowazivere anzwa kuti tinowaziva hatiko chii chakaitika hanzi kwakaya munhu airwara netendera pfungwa neuyu namadzimai maviri aya saka takabva tavasungirira pamuti tatiko chii chakazoitika hanzi akazoda kurwira kwazokwira patada kuenda naye kune rimwe sowe tatiko manga maudzere vaichengeta munhu hanzi aiwa isusu taiteerera zvaitaira baba venyu vaitudzani pafoni tatiko inge zvikunzi munhu akafira pamasowe ane nevanhu vaichengeta hanzi handiyani akaudza izvozvo tatiko imimi pakazonge pafa munhu makaudzani pamasowe apo handi takaudza baba ekedi tiko baba ekedi vanga vari kupanza vanga tanga vari kumba tiko maigota munhu ari kumba sei muchisiya vanhu vachengeta munhu kuti munhu wenyafa vanhu vachengeta munhu vakati kuti kone muzukuru afonirwa nababa ekedi zvinzi sekuru wako achaya chikwe cheshumba koma adiki makaudza hanzvadzi dzedu dzaichengeta munhu kuti afa hanzvadzi ndo taisodza baba handi aisuti tine protocol yedu atinoita panapa tinoteerera baba womunhu baba womunhu hongu munhu watira but maifanira kudzana chi vari paground hanzi tine protocol yedu ati awo padababa ndatiko makazonyepera sei hanzvadzi dzangu kuti munhu haana kufa tida kuenda naye pane rimwe sowe munhu afa hanzi baba ekedi vakati isai munhu mukombi muenda naye kuchipatara motafira murodi ndati saka hanzvadzi dzedu dzandiripo pazvanzi patakaenda kuchipatara uko vakatora kiti yanga iri pamasowe ndobvaisa musaga yatanga ndambopfuta pamberi pedu tasvika kuharare hospital vakabudisa kiti iyi ndobva yapinda pasi pekombi hanzvadzi bva kuti kiti tambeona kumasowe iri kutsvage chii kunokwanza madzibaba anzi vakapinda vakati zvoni kiti iri kuti inoita kuchechi saka taizorasira kunoko vairasa hanzi bva vati kuna hanzvadzi dzangu tora hembe bhachira rakapfekwa naivhanzi muise musagamu ndobva vaita sekudaro the following day ndobva tazifonera kuti anzi kuno kumusha kuti bhodhi ida kutora kuchipatara bhodhi yapenza kuchipatara tasvika kuchipatara takaona munhu akaivhanzi akaisa makomburugwa yakavhurwa zipi piki rachinafunga ndinaro mufoni ndakamutora piki zvatinetso kuti ko munhu anga afakasa makomburugwa semunhu anza fira murodi haana kuta postmortem saka itatingwamira nababawa ndovataisa kumberi imhosva ndio munhu anonopfukunurwa kuti aende kupostmortem zvafana nemunhu anourayiwa zvisina tsarukano vasingazivi kuti chichauraya munhu vanopfukunura saka iwo ndiri kukubvunza kuti mwana uyu akaenda akafukunurwa kumagaro kwake hakuna nyora here hakuna chironda here ndisingaziva ndati kwata kuti hausi kuziva nokuti apa ndakukubata nemhosva yekuti sei makamhanya kunoviga munhu kuchivanhu hamuna kutevera gwara racho kuchirungu kwacho hamuna kutevera gwara racho makaenda kunokuita pachifamily chenyu sei isi vabereki tikuitani mhosva munayo mhosva zvakanaka ndouya auya remukomana uya ati mota yantenga yafa pamavhunga pasi vakusumuka kuya fambai zvakanaka iwe ningireke umuprofita panhau iyi ndiwe wakaparura dare kuti nhau ibude nokuti ndiwe wakanotriga kune munhu akaenda unogara nemhepo ikanongedza ndizvo ichokwadi mhepo yakauya kupinda mukati mevanhu chivanongedza chivarova imwe yakabata munhu
Pane munhu anoziva nyaya iyi ni short. Ndiri kuda ataure, apupure. Yebo. Kumbira kuregera kutangira pamberi. Yohani. Ini makwira miti muzukuru wane ureka. Ndinotenda. Muzukuru, ndakukumbira usa waste vanhu time. Ndiri kukumbira muzukuru. Ndochokutanga, chechipiri ava ndi mambo, ava ndi vanooreka. Ndinosenza nevarume vavo kakawandisisa. Wazvinzwa muzukuru? Chandiri kukumbira inini ndanga ndisingazive kuti hauna kuenda kupolisi. Mapostori enyu haana kuenda kupolisi, haana kuita all the necessary zvinodiwa muhurumende. Makangounza munhu kunhu. Muzukuru, une mhosva, ndiri amai vako. Wapanzwa muzukuru? Ndiri kutoona sokunge kuno kwauri dunhu rako warerutsirwa. Dai kuri pane gomo, wavharirwa. Ndiri kukumbira ndokwandinotonga ndiri kai. Ndiri kukumbira muzukuru, usawistiri varume vese ava. Unoziva tisitasiya mabasa, tine svondo mbiri, naika neoreka tichifambira nyaya. Ndikafonerwa namambo ndiri kuHarare, vanga vasingandizive mamba. Ndichingovataurira pafoni ndikati ndine mutsvamutsvake kana makumuda ndinoya newe pano. Ndikauya naye zvesho vakandifonera kuti makwira miti wamuwana here. Ndikati hungu mambo ndamuwana, andinaye kuno ndini ndakamuchengeta semudare risina kumira mushe. Tiri kukumbira muzukuru, varume vese ava kana chiri chokwadi chiri kupupurwa, chauri kupupura iwewe nezvikutaurwa namambo kuti wakaenda kune vavava utsvaga kuti usunungurwe, wakaenda futi kune vamwe mambotsumudzwa uku, wakanzi wakaenda. Ngapataurwe chokwadi, tisawestire vanhu nguva, tinofanira kuti tidzokere kumabasa. Ende mambo vane duty ravanoitwa assigned, harifanira kuti rijambwe. Zvausingazive usabvume. Chinhu changa chidiwa panapa chawabvunzwa namambo chokutanga chanandasi ndechekuti wakanga wapirwa itsvimbo, vanga vasati vasvika ipapo. Yarara mudunhu mavo nhasi. Tsvimbo iyi ichatiparira kana kutigonera. Rune dunhu harisire kwani kumusha kwamaudzwa. Muno ndemanooreka. Wazvinzwa muzukuru? Uneziva anonzi Nyaundi? Uneziva kwavari kwavakavika? Unokuziva? Endapo. Wakanzwa ndinopaziva endapo. Wazvinzwa? Ndinotakura tsvimbo dzakanooreka ndini, mubanya mavo ndini ndinopinda ndini. Wazvinzwa kana wanga wasingazvizive? Uri kuwestira time muzukuru. Kana chinhu chiripo kabvuma mhosva inoreruka ikaramba ichirebeswa tichanzwa zvimwe zvatisingazive zvomusha menyu. Chatiri kuda nyaya iri pano ndeyekubvunzwa, kuuraya, kufa kwemwana 1. Kufa kwemwana kuchati inini chaita kuti ndisumuke ndanga ndisingazive kuti hamuna kuenda kupolisi semapostori. Hamuna paperwork yamukaita, makangouya kuno. Saka takuzonzwa kuti makaenda kwakazoti, makaenda kwakazoti. Aiwa muzukuru, haikona kudaro. Haikona kudaro. Haikona kudaro. Uneziva kuti wakutokanganisa neni wese, ndakutadza kufamba nanasekuru wangu nenyaya iyoyo. Ende pandikauya kuno ndichikuchengeta inini ndaizvitemba. Ndina ndikutaura, ndaizvitemba ndichiziva kuti ndakainstara kuna anooreka kuti ndakachengeta munhu. Havandirambire. Havandirambire. Vanoziva kuti ndiri pachoka, vanoziva kuti handimwe doro, handipote fodya, handiende kuchekisumba takazvarwa. Ndini munhu 1 waunoziva vasingaite zvinhu izvo. Changu chokwadi unobvunza negoma nokutaurira. Ndatenga nooreka. Ndinokutenda muzukuru. Nokuti vakuru vakasiya vatara kuti rine manyanga ariputirwe. Chishamiso. Ndaimbisa vapostori. Ndikati pamusoro pazvose pana Mwari. Pamusoro pazvose pana Mwari. Handidi kukanganisirwa dunhu. Ropa arikudze chibawe kana uswa kana kupedza nyota. Ropa arikudze dunhu asi mvura. Eketi munoimba kumasoro kuti reurura upone. Handizvo zvamunoimba? Kuti chii? Zvino iwewe panhau yese iwakonzeresa
nyika muri kuiremadza. Masowe wayaparira nokuti handichatendedza. Ndichada munyika muno kubva nhasi hapana kasowe kachanamata pamusoro pezvamaita nhasi. Angorota aenda kuMozambiki auya ongotanga kuti ndavhura kasowe. Kubva nhasi ndiri kuenda kuna Micho kunguo tsvuku. Ndoona namata mazwi machira ya Micho yakaungana kumba kwangu kubhauiko. Ndine dare. Musadaro munotukisa Mwari. Muri kurwisa Kristu. Muri kurwisa chakanaka. Zvakanaka. Ndouya kune vang'anga vari kukubetserai. Uyo uya taura kuti apa zvechokwadi pakaipa. Mumwe wouya woti ariko anovhara kuti nyaya isabude yochipikwa. Muri kurevei kuenda kwako waziona kuti wewe une mhosva une chawakaita. Waenda uchi wewe ndiri kubisa 1000 imari shoma 1000. Chawaida kuti kana wavhara iwewe mwana akafa zvoko kunakira. Yara kuti kurufama murunyararo. Runyararo waitsvaga ne 1000. Runyararo herero waitsvaga ne 1000. Ndimpindure. Awa ndai nokukumbira kuti ndibatsire iwo tiite kuti parinya zvavanhu vanzi tura chi 10,000. Kana tita vanhu 1. Iwe 10,000 ndiye bribery and corruption. Uri kuzvinzwa iwe? 10,000 ndiye bribery and corruption. Saka now iri pachena muzukuru une mhosva. Haticharova uko neuko neuko kutsvaga zvawakaita zvisi pamurawo nemutsika dzedu dzechivanhu. Then ndouya kuna mubetseri Teapot. Ndakanzwa kuti Teapot. Sumukai vasi. Muno profit. Muri vekuchengetedza runyararo. Muri mubatsiri weZinatha. Zvino uyo akabatwa nemhosva yekuuraya munhu. Mhepo dzekwedu kune mukangozi kurwa kwemhepo kunenge auraya munhu zvisina kodzero. Imimi kubetsera kwenyu kwanga kuri kwekuti chokwadi chibude pachena here kana kuti dare iri vari kufamba kuti vatsvage chakauraya hama yavo vakotsire vachifamba. Kwanga kuri kuitei? Vana vakasvika muZuma senguva ino ndiyo nguva yavakasvika muZuma. Vachisvika muZuma vachibva abatwa dare rake. Ndabva ranzi ini ndiri kuona ropa kuchema kwemwana ari kuchema. Ndiro dare rekutanga ravakagamuchidzwa. Sekuru vakati ko nhai iwe ndikakuti uri muroyi ko ndikakuti hausi muroyi unobvuma here? Sekuru wabva vati ndaona hondo iri kumusha kwako. Kune hondo iripo. Asi zvawakaita wapara ngozi. Dare rawatakura wapara ngozi. Takatenderana kudai. Sekuru vakati ini nditokucheka nyora chete nekuti wapara mhaka. Zvese zvakurukirwa pano zvanga zvinonzi
mambo wangu zvikanzi newose mapositori ake zvakare yakurukurwa pano akaikurukurirwa futi zvakare muzumba rangu kuti nhasi uno ndiwo wakurasirirwa wagezerwa maoko zvikanzi taakutonhodza kwete kuti tiri kuvhara ngozi ngozi yakanzi ngairipwe uyezve muchatongwa mugoripa zvakare kwamama mugoripa madziteguru yedu ndima uda kusakisa kuti musha wedu ufukurwe zvinhu zvisati zvamboitika mukati menyika yedu ndiwo wapara mhaka vakati sekuru tinoda kuti mutibatsire ndikati hongo ndokubatsira asi mune mhaka yamapara ini ndichakwanisa kusunda dare kwamambo wangu kwamera shumba tikatenderana vakati sekuru handi mukatigadzirire ndikati zvamaita handizvidi mundifambisa chiurouro ini shuwa ndini wacho wakafambisa chiurouro naiwo zvakareva riro ndikatopopota zvamaita handizvidi kuti ndifambe chiurouro ndoda dare renyu kunzokokachena zvikanzaiwa tinohwiswa nevanhu sekuru vakati kwete hauhwiswi nekuti ndiripo pakubatsira iwe kuti vacho vazive tinotenda changana ndinotenda ekedi wanyeperwa here aiwa ndizvo chia zvakatava kuti saka seuri kutitenderedza pano sei uri kutitenderedza pano sumuka ratidza nyora dzawakatemerwa ratidza nyora dzawakatemerwa apa dzisikadzibukadzichioneka ndati ratidza nyora dzawakatemerwa taura kwakatemerwa apanyora samai vacho vari kupi monditaura kuti madziona here kana kuti kwete ndaimanza izvo aiwa so nemaoko kuti ya dziripo dziripo here hama dzanga ndadamai vabembereki vako muzukuru uyaitaura ari endanonanyora uku madziona neoreka ko dzimwe dziri papi ndiandotaura mai mama ndio dzawakaenda vakatemera vacho avapo iri tingovabvunza kuti vakatemerwa pamwe paine pai vanongotaura pavakatemera makamutemera nyora papi nepapi akachekwa pahuma pacha ndo paakachekwa kumusha uko hakuna zvakakasheka tasvika kumusha makasvika nguva ikumusha ikoko past 10 makuseni here kana mausiku mauro midnight tasvika ipapo ndofunga dare rakafamba musha tichisvika ipapo pakasiwa muchovha takabva kwatakabva tine mota imwe chete tasvika mberi ndokuona zvakare mota ichipinda menobaji village chiri kupi kujeiwa chenga chine vamwe zvakare vanga varimo mumaprofitiwo vanga varipo yanga siri voga tiktoka shuwa tasvika pamusha ndakaona vana vachitizatiza ndikati imimi vana kutizatiza kwamuri kuita zvinoratidza mhaka ko zvadii kuti tisungane tinenge chinhu chimwe chete kunze kwakachena zvakanzi mutambo uri pano haunamira zvakanaka ndikati haunamira zvakanaka sei ipo pane mhaka iripo shuwa sekuru vakati ndipei huku pane mhuka iri pano ndipei huku iuye pano ndimbonwa ropa poshi nekuti imi makaniwawo ropa
shuwa vakabata huku mahuro vakapinda naye muzumba vatanga tigere mukicheni nyumba yekubikira sekuru vakayamwa ropa vayamwa ropa iyoyo vapapfekedza murume uyu iseri kwacho huku yacho neiyoyo vese vanga varipo zvikanzi chitarisai muone nenguva isipi shuwa pahuku iyoyo yakamwiwa ropa ndipo pakabuda nyanga yanga yakakura yakadai ndizvo here keti zvabva ipapo sekuru vakapopota vakati zvamaita izvi handa kumbozvifarira vazukuru dare kubatana panoripo poita sei poripwa panogadziswa pogadziriswa tsvagai zvinhu zvandiri kuda kuti tigone kutonhodza maziteguru yedu kwete kutonhodza ngozi nekuti uku umambo hwedu kuushe kune mazwa kune makata angagona kutaura naishe wako midzimu ndichana unopira dai shuwa ndakasimuka mamba kweza yacho ndikayokuzosuma dai kwaishe wako semafambiro andakaita tinei ndiwe waitaura nhasi uri kuti chii pakuchema kwako ndiri kushungurudzika changamiro tainetsika nemunhu wacho ari kuta zvaakaita mumusha makafa vanhu vangani tingambowapedza changamire ndiri kuda nhamba vangani vakafa 11 sabhuku chokwadi chataura mwana 11 muchingo vaviga makanyarara mhere dzakayangani kwamambo kumberi kuti akapanga pachine vakuru vakanga varipo vanga vana mukomana nababa vanga vachiripo tachiri vadikiwo usinzi panana baba. Alright. Ndiwo wakauya musi uyoyo ukati mese mumusha umu makangoita kunge mazombi zombi. Pfungwa dzenyu dzakabiwa naye keti. Chokwadi. Saka mhepo yacho yauya homwe yacho here? Yauya ipana pai. Ngaimbotaura ndinzwa apa. Musoro ichangamire. Ndakauraiwa naye Keti Maodzwa. Akaita sei? Pamasowe pake ndakasungirirwa pamuti, ndakadrenwa ropa, ndakachekwa, akandinwisa bhotoro remushonga. Baba wangu inini Jova waenda kupi zvaita sei? Wakarara kuri kupi izvozvo? handina kuzorora, ndiri kuda ropa rangu rainaro. Changamire. Vanga vari vangani? Ano 7 Changamire. Ano ziva vanu namata navo vachichekeresa vanhu. Taura vaunoshanda navo. Mane chisara mababa. Uchiri kuramba. Asi kwana namatira ini ndinamatira kuwadza. Asi mwana uyu zvaari kutaura ndizvo here? Kwete. Asi ndiye wakauraya.
chanto anje kuti akaita kuepwesa kwava kwepezovhala kucheshumba ine ndinamata ndiri kuwadzana ku7 kuwadzana 7 kanene kucheshumba tinongoenda chete nokudzoka sinzvimbo yete kunamata ti pamwe chete nevamwe rimwe chete saka munongoya kubvakachirana pamasangano. Andi ndiwo ndabvunza ndikati mukomana Evans wakamboita here kusangana naye kana kukurukuraya naye kana kumbetsera pane imwe nguva? Andiwo ndakanatanga nokubvunza. Mandibvunza ndakati ine ndakaenda naye kamwe chete vakudzokera kwepiri. Kamwe chete ikako chinzwa manje hapo Evans akafa. Iyi mhepo yake yakutaura iri apo. Ndiani anotsinira akatiriga mhepo kuti itaure apa? Pamusoro ichangamire pamusoro makukwera nababa nanamai navose vanakudzowa vari pano. Funga inini ndinonzi vachifamba muri kwamaodzwa yakasvika pamapango. Havana kuda kuti vandiudzi chimo chavo, vanga vakawanda zvokuwanda zvezvezvi. Kati tine urombo vana vaMwari, ndaona kuuya kwamaita mine misodzi pamatama, asi muda kutsvaga chadya munhu, asi musha menyu ndaona ini makuva nemakuva, asi nhau dzeropa vana baba izoregedzai, mumaoko menyu mune ropa, uyezve inini handigone kunongedzai, asi mufi ndaona achichema achiti mandiregerera ndakaurayiwa, asi saizvozvi ini ndakuhuka mweya womufi. I receive my speak tense I press. Ndaita saizvozvo ndakashevedza mweya womufi, ndikabvunza ndakati sauya ari kupi, zvakanzi hapana, asi ndakati baba kuda kuti ngakuitwe, mweya womufi ukangouya muvanhu. Ishuwa murume akaswera wambama uyu, no batai murume upi uyo, vakabatwa vamwe vakawanda papi ipapo, asi ndakati inini ndoda runyararo, asi ndati ndoda runyararo nati sabhuku nawe kuya watanga iyi panapai, nawe ihombe hauipedze, inogona kuenda kumapurisa kana vanhu kujeri, asi nawe endai nemaoko mamambo, ini handigone kupinda mumusha menyu, ini semwana ndinoda mambo kana vandipa mukana kuti aiwa mwanangu kana zvibvira pinda mumusha, asi ini ndoda mazwi vakupi mumaoko mamambo. Ndini ndakauka mhepo ipi? Mhepo iyoyo. Nazvino wose ndinoti mhepo ipa mwana uyu haisi yenhema, haisi dambe, idi kana pambiri yemweya ndinoreva saizvozvo kuti baba ndivakanditi kuti ndiite saizvozvo. Ndatenda. Ndinotenda patasvika ekedi mhosva yako iripo, nemapostori vesangano iroro mbane mhosva ndichavada kudara. Ndichavada kudara nawe iri kuenda mberi, asi patasvika ichokwadi Kanengo auya. Zvauya Kanengo chandiri kuda kuziva kuti mhuri yese yaungana pano, pane tsvimbo ndiri kuti mukuchengetedza runyararo nekuti dare rifambe zvakanaka. Ndakada nemubvunzo patsvimbo yauya yakatakura uyu ekedi chiri kurapwa, kana kuti tsvimbo iyoyo yakamirirei, nokuti chandiri kubvunzira kudaro handidi madhibhura. Madhibhura zvinoreva kuti ndinokwanisa kubatiswa ropa, ndinokwanisa kupara mhosva kuumambo, kana ndikaunza hondo mumusha memanhanga maneoreka. Mazumba yangu ndiye ari apa, sekukumbirwa kwandakaitwa kuti
Kanengo achasvika pamba pangu ndozosumuka naye kuenda uko. Asi chandishamisa itsvimbo yauya pamusungo wandakabata kudhara anove iwewe Eketi, nokuti yapinda munhumba yangu iyo isiri kuzivikanwa kuti yakatakurei, ine darerei, nokuti nhasi uno yasvika mumusha wangu uyo anosara achifa uyu. Kana aende aramba neuroyi hwake, saka kupinda kwayo mumusha wangu madzitateguru yangu ayana kufara imhosva. Saka ndiri kuti handidi gadzo maodzwa nemhuri yake Murewa vanoenda kunobatirwa zvikwambo zvavo uko kwamaodzwa. Pano apa ndaitira kuti sekukumbirwa kwandakaitwa naKanengo kuti ndimuchengetere musungwa wake. Saka patsvimbo pane mhosva kudarera Nyaundi, ruchengetedzo rose ndakavhumbamira kuti handidi runyararo, handidi hondo kana ropa zvinove zvaitwawo zvazadzikiswa naKanengo. Ati makasvika uko hapana akatukwa, hapana akaswinywa, madzoka mese muri vatanu. Mapurisa ndeeri kundandama vachifunga kuti kune basa, vacha basa ravo. Mapurisa vari kupi? Ndiani wada kutuma mapurisa? Vari kupi mapurisa? Ndini novatakura here ini? Saka mudunhu kana muine dare rakadai poshaikwa mapurisa nengera kuti ndovanochengeta nhau dzinokwirawo kumusoro uko kunoonesa nyika kwavanhu vakatemana. Ini ndaita dare rangu rekusuma kumapurisa, havana motikari. Saka kureva kuti ndichabvunzawo kuvakuru vavo kuti ndaivafanira ngokuona mauniformed policemen vakachengetedza nhau iyi. Saka naizvozvo ndakupa mukana kuna Kanengo kuti atangise basa rake. Inini achangondipawo nhoroondo yemafambiro, then achaenda kunoita basa rake kwamaodzwa kumusha ukongo. Imimi muri yekwamaodzwa muchadzoka ndotonga nhau yangu. Okay, just a minute. Pane nda kungotsinha mazwi anga ari kutaurwa namambo. Simwe nguva chishona vamwe chinokuurasai. Kana manzwa mazwi ekuti dhibhura, nditi munoriziva. Kureva kuti wakachera gomba ungoisa tumarara pamusoro, kana mhuka kana munhu akufamba akasvikotsika ipa panowira pai gomba. Ndozvanzi mudunhu muno. Ndosaka zvanzi mudunhu muno hatidi dhibhora kana tapedza basa ripi kutiko pozosara pachifa chii. Ndozviri kuedza kutaura mambo pashona yavari kutaura. Awa ndatedza pamusoro ichangamira ndiri muzukuru wenyu sekuru Kanengo. Ndine dare raEketi. Tinotenda vaEketi vari pano. Chinhu chekutanga, musatenderedze kupedzerwa nguva naEketi. Eketi muroyi pachena, usiri zvokumunzvenga kana kumutenderera kana kuda kumutsvagudza chichi. Iwe munhu unonamata unoenda kumachira matema. Naye mufundisi unotsvaga chimwe machira matema, iwe nichinamata shoko raMwari kutsvaga urombo. Saka ngarege kutipedzera nguva kutitenderedza, tichiramba tichitenderera tichiita sei. Nezuro akaya kudare kwangu tsvimbo iyi chibatiso chokubvuma mhosva kusaina mudare rasekuru Kanengo.
ndopatika pana na tsvimbo iyi nezuro iyi handitika Ekedhuyu munhu akangwarisa zvokungwarisa zviya ende zvaaida aida kuti zvinhu zvake zvisenyare ndisakazondishedza sekuru akanobvisa zvinhu zvake usiku zvinhu zvake zvese akatobvisa Ekedha kuna sekuru ava usiku sekuru ava vakungoenda kunoita basa but Ekedha akatoita zvinhu zvake egana akatovapa sekuru tipisai sekuru kanengo kana vauya vanyare ndo urongo hwakangori pana Ekedha saka ngareke kukutenderedzai Ekedha uyu muroyi basa rese raakaita rese zviri pana Ekedha nezuro takataura naye mudare mangu akabvuma mhosva dzake haana kufamba pane nyanga iyi aifanira kuenda kumakaha nezuro chifuna navakomana vakasvika pana vaya vachinzi maCID aya wabva kwapurezidendi vaya vaya vakabvunzana pafoni takazvirekodha zvikanzi akati ndiri kwasekuru zvikanzi mazoendera kwasekuru kumakaha kuya zvikanzi aiwa ndiri kwasekuru Kanengo muri kuti barere mapoinzi angu uri kwasekuru Kanengo vatanga kutaura neni handitika ndobva aenda kuna amwe sekuru uyu ndobva anosvika vanobhadhara $80 ndakazvibata mudare mangu abhadhara $80 zvikanzi sekuru chandiri kuda inini ndichokuti ndati munobata basa usiku vanhu vese vasingaoni ndoti Kanengo paachauya ini ndichazoenda pamberi paKanengo Kanengo paachazosvika kumba kwangu asheya zvinhu ndobva ndati Kanengo anonyepa wadzva uyu ndikunyepa neketi mukuzvinzwa saka zvese tingapedzera nguva zvinhu zvake sekuru ava akatobvisa zvinhu zvake kudhara apa akusina chinhu kumba kwake ane mhosva munhu akabvisa zvinhu zvake usiku akapa sekuru ava paakaenda kun'anga akanzi 10,000 US zvikanheke zvikandokwanisa kwana 1,000 mamba mubvunza mubvunzo tiko 1,000 waida kuibhadhira chirudzi iwe usina kana mhosva 1,000 mari yakawandisa abereki ungapisa 1,000 US usina kana nyaya nezuro takamusainisa pasi akaudzwa mudare kuti unofanira kubhadhira kwamambo akazvitendera ava Ekedha ndozvatakawirirana saka vakazoshedza sekuru ava sekuru ava vakungoendawo zvavoenda basa but zvinhu akada kutopiwa naEkedha zvinhu zviri bisai Kanengo kana uya pana panyare manya unondinyadzisa ka wapisa zvinhu zvako itsokuita zvinzwa but une mhosva handizivi kuti vanhu hatisida kushora iti machi handisi kushora chechi ruregero mapostori ruregero vanonamata varegero vemweya munoenda sei kun'anga kunotsvaga simba rekuprofita kutsvaga simba retsigiro muchekeresa ropa zvinodiwa naMwari here izvozvo haleluya sei muchinyadzisa saka kudewa ropa zvinodiwa naMwari nawe Ekedha zvinodiwa naMwari here kwakazviitire ipapo ndipo ndataura Ishe kuti kana pane zvakaitika kuti zvikone kuzoita nzira iyoyo Ishe uyai kumba kose zvinhu zvako uchiita uchihwande zvinhu zvenga hama dzako uchienda kun'anga ndoenda grendero kun'anga yakasvika hasina kuita hamwe nezita ananambasa nazvo usiku wakaenda kuseni iwe ukataura nen'anga imakawirirana ukati uya usiku dati Kanengo pachauya dati anyare ndizvo here ndaino kutsvaka kuti tifambe murunyare namazangu ndozvo ndaino kutsvaka zvinova nekuti toda mari mambo paakakubvunzai musheya kuno wakati vanomvera muenda kun'anga kai saka chokwadi chako ndechipi wati kun'anga una kuenda mambo akubvunzai pano musati mauya kuHarare chekutanga mambo ndakaita utsinye ndokumbirawo ruregerero ndachikumbirawo kuti pakaoneka mwana mudiki paoneke bute ndimusunungure bhozi ndandakaita gobe kuti senda makumbo yake ndakatosunga izvezvi timusunungure iwe Ekedha unoda kufa here ndandakaita hangu kuti auye ndozvandanchida izvozvo unoda kufa here sekuru ndokutenda zvikuru makaita basa zvinhu nemazvo makabvisa zvinhu nemazvo ndokutendani
but chinhu chiwani chamakakanganisa ndechekuti mangana zvinhu zvekerere hamufana kupanana zvinhu usiku ende ndoda kubvunza naiwe oka chaakaenda kunotora ega chikupa chii zvakabisa pamusoro wedare shuwa kuna iketi ukabudari chinhu chakadaro chiri chii chakadaro vakasanangurwa kunzi inoita nyoka inoita nyanga inoita gona uye zvinoda ropa shuwa dare rikasvika kuti inini ndoda mbudzi nhema nejira dema kureva kuti mhepo yemunhu iri kushungurudzika tizorodzi zvise tikatenderana dare ndikuba rakati mwana wangu handigone kukusvipa semwana uri kuchema ropa rako iwewe nemwana wako yakarama kasi yemusha umwe chete mbudzi ndinoida tigone kukwanisa kusunga nopemundu rweke kutaura zvechokwadi sekutaura kuri kuitwa kuti munhu akasungwa dare iroro vakaribata zvikatsvagwa kunzi ropa rakatorwa nderipi shuwa yakwanekwa nekuchekwa tikatenderana ndikuchekwa kwakazoitwa kuchekwa kwakaitwa hongo vakanengo vari kuti vari kusunungura asi sekuru wozumba vanoti handisi kusunungura kuranga kwanenge ndakakupa chirangiso ndokuda kuti mangwana uri kudzokorwa zvakare saka uyo murango wonyora dzaakapuwa shuwa yetu tora zinzo mari yavakabvisa mbari inotema naiwe bira kumuranda wamwana mivanda wamwana pamusoro chakamira mukubatai vaeketi musha kudare ndakati makabvisa 8 dollars ava ndovaziva takambokukura nawo makati 70 ndovati 8 asina mosa basa wakabisa mari mane nyaya munzweka mambo pamusoro ichi uko vakabvisa 8 grandro makabvisa mari imwe nganga futi yamukaenda makabvisa futi 8 saka uku 8 plus ku 8 160 vabvunzeni ndikwanyeperere kuti makana n'anga iyi ndeimwe dai kune n'anga yatikabata yakachie 10,000 makabvisa mari 8 uko makabvisa mari 8 right hama idzi dzaichema kushaya mari efiyoni chitumira kombi motikari inini kuti muende kubatsirei but imi makaoma moyo baba makaoma moyo makaoma moyo makaoma moyo baba ndakavabata ishano so ndakati baba nyaya yako yakaoma chinonzi mombe dzomukanga mombe dzomainodziva baba baba wabantu ana utsinye munhu ndakatumira kombi nini ndikabata 150 dollars inini kuti ava uye ndivabatsire uye ari pakati chete pekutsvaga kuda kurega kunyara pachite chevanhu muchinhu zvaenga vanhu kusvika maenda kunobvisa zvinhu zvenyu usiku muchifunga tikanenge muchamunzvenga ini ndakaramba ndangobata chete ndakasunga go back senda yangu ndaizviza kuti uchasvika chete mudare mangu pamberi pamambo vanhu ava nechechi yavo ava hasina kuiexpose but chechi ikaika dai mwari zvaitenderwa kudenga ka chechi idai yamire inotenda ngaimire chechi vanamata chechi haisi chechi kusevedzera muprofitamo watinaye pano ataurewo chechi iri ndiwo mukuru wemaprofita haisi chechi kana kuti une nhaka yako chinzwa zviri kuitika munyika mangu sumuka utaurire nyika iyi paridza
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.